Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. E, pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanasikana uyo ainge aine mubvunzo waakandibvunza hanzi nhai mukoma Nashe why is it kana uri mutsvuku kwose kwaunenge waenda unenge uchingonzi une mashavi enjuzu but kana ukazotarisa upenyu hwako unobva wazoona kuti upenyu hwako is slowly not going anyway zvinhu izvi zviri connected here please ndinokumbirawo kuti mundipostirewo nyaya yangu kune vedare so vedare ndakabva ndazotumidzira message iyi yakatumidzirwa nemwanasikana kuna samaita saka ivo vakabva vazopatsanura nyaya iyi E, kazwai kazwai muri yeZimbabwe kazwai makadii ndinokugamuchirai pachirongwa chedu e, nhasi regai ndibate nyaya diki diki nyaya yagara iri kutenderera kana kuti iri ku ichinetsa vanhu vazhinji yakagara ichitaurika yakaita kunge kati ndizvo zvakaita kamuraramiro kevanhu. Pane nhau yabvunzwa namukoma Nashe shure mekunge vabvunzwawo nevateereri vechirongwa ichi vanotsigira chirongwa mazuva ese kuti mukugara nekugara ndofunga takamboitaura kumashure uko kuti sei kazhinji zhinji vanhu vatsvuku kana kuti vanhu vanaku kuti kazhinji isusu kunaka kwedu kuchishona tinokuona nekutsvuka ganda redu rinowanzodudzwa richinzi vatema saka munhu akati tsvukei tinomuona kunge avanduka kana kuti anaka kudarika kune vamwe kana kuti amenyukira dzimwe dzenguva toona kana ungati angageza kudarika vamwe saka isusu ngatingotii vatsvuku tisina kuti vakanaka nekuti kune vatema vakanaka kwazvo kukunda vatsvuku asi isusu ngatingoadresai tichiti vatsvuku kunyanya uchaona kuti zvinhu zvakaitika kunyika dzimu ndozvakaitika panyika chinhu chamunoti chakakunakirai panyika ndochakanakira kunyika dzimu Tese tese tinomhanyidzana kunyika dzimu tichiti ndinoda kuroorwa nekuti chakanaka. Nyika dzimu inozviona zvakanaka zvekare. Tose tose tino, tinoona mudzimai dzimweni dzenguva akatsvuka kana kuti ane chimiro chakanaka tomuti akanaka nenyika dzimu zvekare inoonawo zvakanaka. So chauchaona kuti Chinochiviwa nenyika nenyika dzimu inochichiva nokuti chine chekuita mukushanda kwacho. Saka vazhinji vatsvuku paanoberekwa achigamuchirwa panyika, nyika dzimu inobva yamutora kana kuti inobva yamunhonga yoshanda naye. Iye akaratidza kuzvifarira mukuburikidza nekuzvida kuzvigeza achiredza kuti utsvuku hwangu haufaniri kudzokera kuutema izvozvo zvichanakidza mashavi zvichakokana nemashavi ekumvura nekuzvida kuya nekuzviita akashonga kana kuti akanaka kudarika vamwe muchaona kuti zvichakoka e, manjuzu kana kuti nyika yenjuzu kana kuti nyika dare rekumvura richananavira riri padyo pake richiramba richitenderera kwozoita vamwe vakazoriti nekuda kwekuti akatsvuka oritora oida kazhinji dzinenge dzanhodzerwa dzinenge rinenge risisiri shave renjuzu rinenge rashave rekupomedzerwa kana kuti kuzvida nekuti chinhu chinenge ramba chichitaurwa paari kunzi uyu akatsvuka senjuzu uyu akatsvuka senjuzu sezvinoitwa zviyazvi kuti mwana kana achiberekwa imi vabereki makamuti uyu irombe kana kuti imbavha kazhinji chinodyarwa mazai amunenge muchiisa mazuva ese mazai amunenge achiisa pazuva ese inotakurwa yova mimba yozozvarwa panyika totoita mbavha chaiyo yakabudirira mukuba kwayo ndo zvazvinoita. pane vanhu vanoonekwa vari vatsvuku kazhinji vozopedzisira vanzi vatakura shava rekuva manjuzu. Asi njuzu inokwanisa kutakurwa nemunhu mutema, inokwanisa kutakurwa nemunhu mutsvuku, asi uchaona kuti vakati wandei vacho vanobatwa neshave iroro vanhu vakati tsvukei, nekuti vane zvavakaita kana kuti zvavakaitirwa pakukura zvakanokwezva mweya uya uya unenge uchiteera zvavari, vopedzisira vanamatirana neshave iroro rova rinovabatirira. Regai ndibva ndataura zvekare kuti muchaona kuti pakusikwa kwedu tine vanhu vane maziso akaita eblue kudai. Vazhinji vacho ivavo vanowanzoteerwa neshave iroro kana vakasabatsirwa nguva iripo. Muchaonawo zvekare kuti vazhinji vacho vanonetseka nekupinda mudzimba. Kunyangwe ari akatsvuka zvekuti munotya, asi kuti awane murume anomuda zvinhu zvinogona kumutambudza kana kumunetsa. Murume achimuona anongorohwa nehana kuti uyu handingamukwanise, nekuti anenge aine simba raanaro zvisinei nekunaka, asi anenge aine simba raainenge ainaro rekuti rinodzinga varume richimusiya ari wega, richimuunganidzira zvekudya, rimuunganidzira chii. Varume vanongouya vachimutambisa vachienda, havakwanisi kugarikika naye nekuti vanenge vachimutya kusvikira pakutoti uchaona kuti munhu akadaro, murume ari wega anozvibvunza kuti anobva kubasa ari muramba mhuru achiti kuti ndini ndega here ndiri kudanana nemukadzi uyu. Dzimweni dzenguva ane vakawanda vari kumutevera, anenge asina kugutsikana. Makare kare madzisekuru edu aiti kana wakauya nemusikana akadaro kana mudzimai akadaro, aikuudza kuti watiunzira ngozi mumusha, vanhu vachatemana nekuda kwemukadzi wako, hazvina kunaka kuti uroore mukadzi akadaro. Ndo kamiriro kakaita mashave iwayo, ndo kamiriro kakaita vanhu vane zvimiro zvakadaro kana kuti vatsvuku. Uchaona kuti midzimu mizhinji inopotera pavari, mashava akawanda anopotera pavari. Makaenda kumadzichechi uchaona kuti vanobudirwa nemadhimoni kakawanda kudarika vamwe vavo vatema mukugara nemukugara. Akashayiwa iroro rinozopedzera apoterwa nyangwe nerekuba chairo. Saka anenge akasonwa nemweya yose ichimuda. Anowanzobatirwa nemweya wechipfambi, wekuba, neiwayo mashave ekumvura aanokokorodza achiuya paari, zvekuti dzimwe dzenguva muchamuona kuti munhu anogara akanyararisa zvekuti munotya kuti ko chii chiri kuitika pane munhu. Anenge ari nguva dzake zhinji anenge ari munhu anenge achikurukura nevari kumvura, zvekuti kana murume akasvika vanomudza kuti uyu ngaabve haaite. Kuzvikurukuru kwakauya murume ane simba rekuti rinosikodzikamisa manjuzu aye, manjuzu anozviramba omudzingira, otanga kupihwa varume vasiri kwawo. Unozoona kunge zvinobva zvaita kunge zvaane chirevo chekuti vanhu vakati ruramei pameso havagare dzimba. Asi mukugumisira ndiri kuti vazhinji vatsvuku vane kukura kwavanoita uye vachiremekedzwa, zvinoita kuti mashavi ese avaremekedze, avadewo sekudiwa kwavanoita panyika, vopedzisira vava vanhu vakungofamba vakatakurana nemashavi ekumvura anova anorema pakufambwa kwawo, nekuti dzimwe dzenguva unogona kusarudzwa nasahwira dzinza risina kukusarudza. Uchaona kuti iwewe mukugara kwako zvichakuremera kuti uve munhu anorarama upenyu hunoendeka, nekuti upenyu hunotangira kudzinza, upenyu hunotangira kudzinza avo venhingirikini, madzisahwira ozouya obatirana newe patingati paungaita upenyu. Ndokamiriro kakaita zvinhu izvozvo. Asi musatye vazukuru vakatsvuka, ayo mune mukana wekuzviraramira makatiza manjuzu, mugotorarama upenyu hwakanaka hunofadza, mugotopinda mudzimba, mugotoyemukirika, mugotoitawo ka vanhu kwavo vanokwanisa kunge vachivaka misha inosimba, ndokunge mapfigirwa goni rinokakata manjuzu kuuya mamuri, nekuti manjuzu ane zvaanouya nazvo zvinotiremei pakurarama kuti isusu tigone kunzi tazonzi takunda kurarama tiri pamwe chete nemanjuzu, nekuti ane zvaanosarudza zvingadiwe neuyo neuyu pakurarama kwacho. Wakasazvigonera ndopaunozoona munhu anofamba, vekumba kwenyu havana chavanodya, nekuti manjuzu anoti isusu titange tadya kuti vekwenyu vadye, nekuti vanenge vatikuita wavo. Ozopedzisira wava munhu asina maturo, nekuti kana wakaenda panosangana vamwe E, panosangana vamwe uchaona kuti unenge uchisarudzwa kunzi uyo haazive, uyo haana basa, zvakazoti zvakazoti. Ndokamiriro kazvakaita. E, ndinotenda vazukuru. E, zvichokwadi tatane mwaka tisingakurukure vazukuru, sindauya kuti timbozoti kurukurei kurukurei. E, ndinotenda kwazvo.